Kuda na Alphonso. Ewa. Ini nchibva kubasa makusengu night shift so ndiro kuti Clinton akanda chi. Akanda chi. Clinton is great. Clinton is great. Mbatutu. This is Mbatutu. I'm going to take it. Sure. I want a fara nekuchipa one imwe process. Asati tazivana zvedu. Chivudza man. Ndokumbera ukuthi tisivanewo. Inonzi Brian. Okay. Marrie Jernie media. Oh, Marrie Jernie. Tokuitawo zvekutora izvi. Saka I always follow Minox channel yavo. Nezvese zvamunoita kumana saka ndatongoti wamana akada kutopfura ndichiona boys iri. Last time ndakatadza kupfura but this time ndatoti handisitomboenda kana. Tingoonani so tizivane. Aiwa maite zvakanaka. Apa tichakangawa. Vashoma vanoda uya okay. It's not creation, it's realistic. That's what I like. But you got to reality. Camelon. Alphonso akapfeka jacket rakanzi I am Canadian. Waipowana Mad Minox. Inindogara kuseri kuna Samuel. Yeah, story yako yese ndakaifollowa yese padeni papo mafesa wegara nawo yese vamwe vakatisiya vese ndoyazoifollowa story yako akubatsirana tinenge tichibatsirana zvedu magariro edu ziya zita remunhu pashota bhuru wako anonzi anumwa umwe waimborwa naye Mbatutu Parkerson mutoriro akasiyana chine Mbatutu Mbatutu iri nani gosi mutoriro unenge uri padhuze nokupenga mai umwe akatopisa motikari yemunhu apa kona kudai zvinhu zvinoitika mutoriro chinhu chekutika chinokupinza paintoxication yekutika haukwanisi kuzorizina kuti zvandikuita zvakanaka aiwa ndakaona Matutu
haino kuchikora chikora mabhonzi osemunorara kana kafika zuva mbatutu inogadzirwa neiri bho Mbatutu inogadzirwa neethanol ethanol ethanol munombonojabenzini zvinenge zvauya uzati zvinogamuchira zvedu izvo zvimwe mutoriro hatirove mutoriro mirani pekutaurira mbatutu vakasiyana siyana maputuleki amwe ayaya yakatitwa chinja chete yakatitwa yeye inenge iri wakamboona street repondo kuvi yakatitwa yeye watitengera straight chateo panapa isusu tianotengesa empty bottle topiya maremba iyo vapekawo zenzira chateo then again kana kanzi whatever but packaging yanenge vachii mastika vanawo saka content yachakamira sei aukawo content alcohol content we don't know because we are not chemists yembatutu aukawo content ndiwe manje muriti iweyo ndinoziya ndakamboona imwe video vakuda waita unga wafa ukamutswa naAlphonso kuda ndakaona mudhara video yadzo dzaita kufa dziri mumba dzikamutswa nauyu kune vamwe vakatoenda machipisa ndaende nini ambeno ndaende kongoisiya umana unoita zvayawo zvekumbonoka zviya kuda kumboi inini ndakunzi chimufani chimuka Kuda achacontrol Kuda is somebody who is taking Madamburo Kuda is somebody who anofana kuunderstand life yake kuti yakarongeka enge yakarongwa nevamwe but iyeka haachade izvozvo akuda kuofuwa kuti life yake ndianokwanisa kuimaneja ai Kuda enobata ba today zvese izvozvo kana kwamudza ibasa yanetsa hapana sikaisiita basa foreign yes unoiziva chebasa but akaexplain what happened was like so ndakatorara kudzaidzawarandaplan kriitona zati currency maweza tikanzi phones $15 dechi tikanzi tokuchengeterei katozofa mangwana ndakagii apa ndakaraseti ngavaisoba ndapiwa mari right what happened was like I came right even a day over here right but then 5 feet takaizika mangwana makuseni anoshaya ndaiwani kuseni kwacho mawana taka iwe chakazokuchitadzisa kuenda unoziva kuti wakashaya mari yako yanga yapadhuze kukwana 50 cents ndeyakakutadzisa ende hauiwane nenguva yaunenge uchida paunenge uchida apa zvikunzi namisingona zikanzi Alphonso uya nemari yakakwana school fees unofanira kuya yakakwana chavananga iwe ikakwana apa ndakakadabwa apa mukagari mari yachanga reorientation saka unobva munhu kuspace ndakazvikaaanoyazodzidzisa vanhu basa wacho saka that person is to be paid so iwe unobhadhara haisi unokodzidziswa pakapinda negrade pabasa andi anochuza intelligence yako uyu anoenda pakati uyu anoenda pakati saka company inozopa kumwe I made a mistake. And naturally, Alphonso are intelligent, mind.
Mwana makomenzi vanotaura kama viewers vanotaura kuti ano ini chiro chandoziya chakadzidziswa nasekuru wangu Robert Gabriel Mugabe vaitaura kuti Merai, by virtue of power and authority vested upon me, I declare Shirihuru a national hero. The economical structural adjustment program was set up to reduce government expenditure and to create job opportunities. But that's also one of my vanga vakatikimitira a path yekuti isusu tirara enge I always cherish you and I always wish you the best wherever it went. You was a legend. Bana ndirambe sakuda mazvano kubata kuti mazvano kondobonawo chimbotunika graft konombova mazano zvandiri kuita inini hakungodhobhadhobha ndikangowanawo magadheni momo chikotimba ndengeke zvinezvika ndakuenda kumaminda ko ndovhedhiyako ndakundopripeya minda dzevanhu zvozo zvandinenge ndichindoita ndiridhawo ndabva vakanayo ndandoita kozvehuka unombochikita huku here 1 point taichengeta manje uzakumana imi munodya huko bana umana huku dzemunogochaka unokonzwa moyo unonzwa president yakazara so muchingobanda hukutatengera namablango tenga atikonozvitenga huku dzinodyiwa bana usati mara asida kuchinja kuda mari yerendi chaiwana kuti okay mari yerendi zviita zvega kana zvarambawo asi zvichazviita chete mwari hazisi bedzi mwari hazisi bedzi zvinozviita zvega because ezuro ndetotaurirwa akauya ka nendasi wewe kupa kusvika musi wa5 rendi yako iri kupera inini end of September kanduka 5 September usina chawandipa pano kana ichipera end of September kona zideti ndo 1 nazi 1 sasa nonopera musoti 30 zviiteka zvakutaura ayo akanditi 5 September nopanopera muna October wakabhadhara mwedzi how many months pamunai itolizvi akabhadhara 150 3 months pamwedzi upi neupi ngariti June, July, August. ari pamahwani yakabvira pana July renti yako yakapera muna June yatakapana July, August, September. Saka ndi October. Yona wamtimbo kana wabuka unakwa uchikirema. Na ubongo uchitaura. Ana katembo takana Mbatutu. Amugona no. Aloskombaizwa ndikarwara kana kutiketa sei. Ndomanyira mba kwa Kuda. Andozoti iwo ndonomanya. Ndikaenda Kuda ndinozoti share something. But what will be happening is with Kuda and a problem you want. Yekuti grocery yatatekera vazoi tatekera chichichi navanotikoska risi konza wari nenda kutaura chokwadi taura chokwadi pano amutengese taura akutengesa pano Fonzo ndakaenda naye nini unaona chihuri chakashorwa here chihuri chakashorwa ani ndakatanga kubirwa mazai mangani
7 mazai nerofu rechingwa. But unopinza vanhu vakawanda kamudheni mako kuda. Aiwa muri kuona ka. You've got your trusted friend ari pana apa Alphonso. Kuti vamwe soyota anenge achivati. Shabada amanda uda mazoe man. Ndakatomuti hande ndinokudirira. Ndinokudirira. Chava kuzosvika. Kandiketi. Ndani Nyado. Nyado mamoja. Ndo follower. Kandi sit here. Vatokuyeta kamafeni akawanda kuona muchiita kuti murikuita Aiwa ikwaneka. Ukuti aikwane une mpinga. Manyame awambe. Jomato. Jomato boy. Social distance akaisiya kuphi. handisakaisa mumavacho ndisakairongedza onana in person Wa blanco. Awa Minox zvaonesha zvitiro. Aiwa ndabroka. Andamare kuone moto 05 the 6 pages salad. Mwana. Keto crown king. Amazangu mese newe. Aiwa chimotoona wewe. Kuti zvongula uni dzanya dzabasa. Aiwa chiro iyi. but nyalo unozai kana wakasunga dhukuso wakatobuda utobuda kuita nyama utori nyama ke zvotori red ndotowanikwa neatangaka iro nodagara paside nenasa rinondibhustira business unogara wangobhuswa every month. aiwa akavinoziva unoziya zvizvake ngoma yana parara aiwa 3 unanyanyodhakwa nezvinodhaka morasta boy aiwa bobo sister podcast yedu ka inonzi ngatitaure let's talk asikhulume unongoti zvese zvitungoita izvozvo ndo zvainoita aiwa idhoko akwe kutaura nokwatinowanika unokuluma veno zvenda kupinda aiwa aiitirotizongopoketa chete kupoketa kwangu ndemo kutaurawo kwangu zvoya zvega naurambe kudhara ngatisingatauri takaenda upenyu chaiwo natural unoziva unopuwa mudzangana nani nakuitafuaani kuoda kubhuswa nani aiwa inini ndiri celebrity kei Nito crown king nyamera musandida rondibhusta dzimwe dzenguva ngotumirwa kamari pawestern union aiwa azimgudi sasikade urishaya ngarishaya nofa kuda
Yes, sir. Man of the moment. Man of the starring Kuda and Alphonso. Ajita hapo ka. Parkerson. Mapenzi. Mama munyaranyara. Watu ndio kutaura hivi. Munyarara. Mama. Manje Gaffa rikutitenya kabhutu. Anzi Gaffa rikuku. Aiwa ndichabata uko panapa wachazwa. So uta kwa nei mazwano. Uta kwa nei. Andesipoya nditenga dolo. Andesipomwa. Awajaziva kundiona nditenga panapa. Chimbono Banani. Chimbono ambotesa. Zara kwari. Mababarasi mude ndio mababarasi. iPhone ni Mbatutu kutika. Ayo waenda kumwa black pan.